saka masono chwepa asi chinondirwadza ngechekuti ini ndinobve uku babaya mpurisa anobve uku uyo nditaurei panapa tiri panzara kuti anhu ako asi kuya anditi haasi kuya onditi haasi kuya asi wanga afonerana ondiroda fonerana ati atisuri haasi kuya inini handifoneri ndozotaurirwa inini ndatookanana ino chimwe chikonzero chinondirwadza sei wiki rega rega ino ndichitambire maoni because sabata sondo rapera tanga tiri panapa chita sotoda kufamba pati hapana akauya chikuru chiri kunonga ndindosangana nemani ndozozwe mafoni tatoopa atisi kufanya ndaiyoti zvinoita sounga takutonge ndaye inaforo kuti azive kuti nhaka dzake dzangu ndakamupa wazondibata uzoti zvakamira sei handingaziva dzangu nadzo angatichidai hedu amakara asi baba mwini wake ndakafonerera musauya hedu mamusuwo chitatu ndechikuonba kuchitatu munhu veazive vachitapa ngatichidai chirege kukutonganisai awo pamwe iraiti yawo hawo ngezvawaona ndisikazoti ngezvechokwadi ngezvekunyika iminiwo waforum awo kana pane fudisi yawakamboitawo pemunozouya mogadzirawo mariri yezvawakaita ikodzero yenyu kuti mune zvamaona motanda ikumbira kuti dare ridai munozouyawo modini mogadzirisa anyaroti mocheba Musawe apa? This is what I learned from today. And also, any problem. Before them, Musawe by me. Because you could not ask where. Look at the put away my contact. You want to listen to you. Io avevo da roba, la telefonia in piazza, se lo riesco a fare. La telefonia in piazza, or in your home. One time. I think that is good. You know why someone is put down this side? Yeah, that's the difference. ngatichiti manje anyaroti muendeyo zvinoite kuti awaone wanisoko nemimi wachitorewo nhamba dzavo kana kuti ufura mikumba kwaunozvataura kuti vanhu ndaona tataura inoti chikati Then one out to me ask contact. Zvirege iye zvizange unofamba namapurani Gadzirisa. Nota dawa uya basi nyaya kutwa uno 20 dollars now. All right. That is the nyaya kutwa nezvayo. Tupenya nezvayo. imimi nyaya yenyu tiri kutaura ngezvayo vanhu vacho wakakukanganisira ndo vasiri pano
Saka taakutore danho rekuti ange aripo. Zviri kuzika nguva yareba, asi chetinoda kuti anhu acho ange aripo. Kuti muchikwanisawo kuti murwawo ngeruti rwenyu. Ndatumwa ndishe ndinorisvitsa rakadaro munashe ndozozoti vanouti kudini ndiri mwana ndatumwa ndewo mazumaire ndaikumbire kuti ndiwedzere pane kuitika izvi kana dare richinditendera vana koroma ava makavatonga imimi za 2021 muchiti varipe mazino mairi emwana waishe matanda kaakabvisa. Kubva ipapo havasati vabvisa mombe mbiri dzemakati varipo. Nyaya yakatonga muri muna Machi iye ichiti achatipa muna July. Kubva ipapo kusvika izvi ndiye saka haasati aripa. Chechitatu ndechekuti foroma uri kunzi haapo uriko uyo mudzimai uyu ndiye mudzimai wemurume akakondwa muwakidzani wake uyo ati ariko wanhiko variko havasi kuuya kudare asi variko kunzvimbo. Ndosaka vavati kuchinji nembuzi kanisa kusimukuruya. Alright. Kadaini masumi. Ndo masumi mashoma ndati ndiwedzerewo. Weba nechitatu. Tigatize LC4. Zvakachetukaya. Yakagadzirwa changamire LC4 yakagadzirwa last week but one yakatoenda kana akadzoka naye nhasi vandiratidza kuti mapepa akwaya ari mapepa akasiwo muofisi anofunga ari muofisi. kana akaita lasiri chande mapepa anomagari muofisi zvaka vanonga ari kuzombea Ari kumundu mune abzuzi waendere.
Yani buwan tamda buwan hata. Iwe ndoa Salami. Tatu kuwe. Não estou lá e vai lá. História de olha a demora de fome. Olha as minhas chupas. Ndindu kudadwa shamarini isala ndikuda kuti mukati wale vasina mafani marawa indapana kwa kuluwana noti ndakavhara mukokesi unaenda kutuma mvuza unomwana kuyenyayo Handichazichanganyira kuti inyaya yekubatana kana kuti inyaya yekuonesana naye kuti auye. Saka kubata manje. Anazi. Sasa kubata manje shadini. Josena Innocent na road. Mimo katigara ipano nyando ile kutawo Ndiye ngide kwenda kusunga ngadamu yendini mwe apano to ganda kubaya. Nditi ni mwe ndiba kusunga. Saka kana kuri kuende kuti anhu akuende kotorwa pachati mupurisa uma autoti muti ake Não trouxerei eu macarrão, agora eu que bacana lá se demorou ali Davi kuti koroma ndishe wabakapepu ana kodzere kwesere nazwa ndishe wabakapepu apo mbele pana seku imini saka nganga moti iyo mwomude uno woti mina hande ndiba kuti ndirishe zvinore chadibi saka akuitezvi ngekuti unoti ndirishe tinoitwa wani mune simba rakakura kukuru kupfureshe dhine tume mapurisa 4-5 aiti osunga anhu pamutemo ndokuti naariyo azive kuti munhu kadai unosungwa woti kukamochita mwana iwosikodaogara woti ega mutekoho endesai vanhu apura basa aiti basa ravo sezveriri
changamiro yakuenda zvishwa tinotobaenda panguva yamunga mwataura yacho. Asi dambudziko riripo manje rekuzi rero hatitauri kana kuti afoni. Iyo mukatase mufoni mangu mune mazero hamuna kana airtime yacho mundaenda ikweyo kana kumufonera changamire ngaona dambudziko. Anditoona chikumufonera pakuti changamire ndisangana nechakati. Saka chinofarira vanhu vanofanira kungoti basi mupurisa ngaamhai ngaaende. Asi mupurisa anofanira kusangana nemari dzose anofanira kusangana nawo kuti iri mari yomupurisa iya. Wopuwa mari yako yomupurisa wochichengetawo mari yako airtime kuona kuti ukasangana nechakati wochita kuti ndasvika ini ndasangana neichi neichi. Izvi ndikandoenda ikweyo ndori munhu handina kana communication kana sandoona dambudziko rinofanira kuziva vanhu vanotuma vanhu kuti mapurisa anofanira kusangana nezvavo zvaanofanira kufamba nazvo kuti vaende vafambe zvakanaka. Mapurisa ndiapa ndiananiva apa. Tiri pano wachirwa kana naita pana kusenga pana sekumuchawaya pana sekumuchinganawo pana Zutaro mtunzo kuno area kwa mtuze kuno mtunzo ndiyo pana zona nyaro tana naita naye wacho kwa mbuzi maune ndio mbuzi ndio mbuzi kwa chakula mbuzi wanacho chipio mshikaji Champonya semuanya kama mana. Aku belum ada nawan yang bukan. Kalau chipio yang mkaji kwa mama chakati mas ué, as noites ainda 4 horas. Hoje vai no chipio. Mukona Mudare chekukuya please. Tingu mapurisa ngawanda kuti munhu omchena. MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira Dojibondora Dojibondora tete